Happy? Yes, Jesus. Boy. Yeah, boy. Hanzo wachigulani. Hanzi nani? Wana ruchema ne hanza kudapera weight plus chichikuitika hanzi ruchigulani. Handisi chigulani. Saka chi? Kumbira pana akamboona prescription yangu here yekunzi enda kwa doctor ndorapwa kana kuti ndotenga mapirizi. Ndiani akaiona? Wacho ari kutaura kuti ndiri kurwara. Ndiani? Akamboona kuti ndiri kurwara kana kuti akambodinhonga ndakadonha murodhi. Hawana rukotaura ma-streets ndikutoita zvokutonzwa kutoti hanzi kudarwara saka vari kutaura zvokunyeba baba. But iwe wasi chigulani. Handisi chigulani. Chigulani chei kuti? Pai. Nyama dzikurwadza. Handina panomborwadza ichi. Kusaka wewe ichiri kuenda kupi? Cha. Urikufungizisa. Weti inongopera. Inogona ngopera. Azviite kuti ingopera. Azviite kuti ingopera. Unongone stress kana kuti unogona ngone zvauri kugayawo zvimwe. Kana kuti usikuru wabububu. Ai. Yeah? Uziwana chimoko wewe. Mugaye. Ufungi. Urikuona zvimwe zvezvinhu zvandinenge ndichifunga nini. Nekuti hatori kuona ndikugaya kuti hendi yangu yakupera kai baba. Saka ndotamba dzipi manje. Ndopanenge pane minyati ndosaka uchizoona masikati ndondorara. Ndinenge ndichitofunga. Bana haifaka nyaya idzodzo kausatombotaura zvako kuti unodzifunga. Ndakabvunza kuti rugayo kati hapana ndo stress kaya yacho leyo. Inoita kuti upere mini. Stress ipi wanyeba uyu. Cha, urugula yo. Handina pa ndikugula pai kweni. Uchigulani yo. Amai we. Handisi. Mbozi muna wangopereka. Cha. Muna wangopereka. Atimbomanyai kusvika kuti una anosiwa. Ayo manya kusvika kuti. Ndo manya nani? Chero wanoda. Akudoro manya. Ndikuratidza kuti hansi chigulani. Joga usvika pane musika hapo. Kungojoga ye. Wodzoka. Aiwa bo. Uri full speed bro. Uri marata. Ndo speed, ndo full speed. Apa manje ka break. Urikona speed yekuti ndinomhanya ndega manje ka. Yakasiyana nekuti muri kuita muri kukombita. Sakona. Asi dena ngani chimhanya nomwe munhu ka. Sakatomanya. But udere kuti timbenda kuchipatara. Tondete. Rulafa. Tondete. Mbunochekwa na doctor yo. Ndisi kurwara baba. Ayo kungonotariswa chete. Tinente. Tinente. Undotaura mapatsi akakuchura. Ka bundiro rombo scanwa bundiro. Tinente. Zarini. Chero. Ati nasi manje. Nasi ndinenge ndisipo namangwana nakusera mangwana. Nomwenda. Enda mukadzi womufana wangu akashaya. Unotengerwa unofana urora. Aiwa. Pana wakakuita pana vakadzi vakuklara chamara vakarombowa nehwani apa. Apa kuti vakuklara. Chena unongori mumusaraba. Vakarombowa chimoka sapana vakatona vakadzi varikuklara. Aiwa takutonokumbira kuti ateka musaraba. Saka uri kutofara. Hatazvikuitika, ndozvikuitika kusikufara. Ndakafara kuti mukadzi wemufaro wakaklara. Asi ndozvikuitika. Sorry akadini. Ngotaura zvangu kuti vafana vako vatone vakadzi vari kuklara asi iwo usaroenda Inguva. Pamanogona kuti achime futi. Inguva. Chokara futi yose towane. Amelizwa vane chimoko chemukadzi chiblazi yakaklara. Yo imfana wakaklara. Ngotozo iwo sara ameliza. Tatokumbira nekutsvaka musaraba because ngega ari kuzwa. Ko anase bricks wakazomeliza wani manganiwa. Aiwa komana. Awa tramboina haya. Nakunyanya. Atinewe akanyosiyana. Ndazo zveja dora ratomeliza. Ndona akatochita usikete. Aba zviriko. Ariko yosiyana ba age ndozodokotera Rora wabuda shasa. Inewe akanyosiyana. Amnanyanyosiyana sekudari. Atinombenyosiyana siri. Takasiyana sterek but kwete sterek. But makazomeliza macho. But ndachovha zvangu but
Asi gaya ndatone mudhona kutopa. Kurora kune age. Hazvina age zvesvo. But inyaya kutongori paunonga unogona ngorora kana une 50 eka paunonga ungofila moyo wako kuti apa ndakuda kugara une mukadzi apa waiziya haisi nyaya nange ukatozorora watone 50 nangwe first born yako ikatoita 6 years une 70 mazuva manje zvakunesa maine zvokuti vanhu vakukrara fast hapana kukirara fast 70 years unozvira life ndeyamwari kana ndeyamwari zvayo but vanhu vakuita fast mazuva muri kuona ndichiika kamentality kamune mamugaya kana ndoziva kuti vana vanje vachirohwa vane tumaage tudiki diki imba yacho inomira sei pakadaro hapana utoona ka 16 years kakutonzi katone nhumbu vanhu vese manje kuti vachasvika kuma-70 iko kandoita nomusimbaonozosvika 50 dzacho udazorora vane 50 years saka nyaya panda kuti mukuti munhu ngamanye kuroora here kuti aiwa kwete kuzo aiwa haufanira kuzononokesa tiri alright ndakubvunza wakuda kuroora here hazvisati hausati uda kuzorora oita sei 45 makutomushurudzira ndimi kuti atane 45 ndovanana sei ndozvaari kudarekerere makore mangana anopotaia ne45 ndokunarora ne 28 so long love kana kuroora futi ane vana vatatu zvese hayo pachinotarisire kuti ucharoorera wango maplati hango maplata makore mangani kudeo kana vakuti havasina tarisiro but maenda 5 years 6 years dziripo haunogona kukanda 6 years cha odza unoti handisvike 50 aiwa ndombota usvike unogona kusasvika ako kapfungwe kakangabva kupi achingosiya munhu nemakore ake 45 handinogona kusasvika kuna kuda ndiri kutoshuwirwa tatosviko kana pamwe ini handisvike futi zviri kwakumwezi azviona ndosaka tichiti ndezvamwari but kuroora ungotaurawo zvako but hapana varipo vakarambwa vamwe vakaita sei asi chimoko nacho ivhoni akatokutangira ivhoni akatiza ito takaroorwa usati akatiza akaroorwa eka saka kuti akatiza chi munhu akaroorwa mhosva dzake angaita sei vashayika propati handiti akangoisiya mumba mamhokero akakiya do ndobvavhara akavhara vanhu hopo ndobva angoenda akamboenda kustrederich ndobvazoti kusouth africa ndokwaari nemurume wake azvokona ngobhini vachikuda for now nechimoko zvototi mutori mugood love chaiyo zvekutodani anyeba ndogwenyemberengwe pfa enda umariro shama gadziro enda umariro ndokwanda kutenda but kugula uri gula handisi chimunofanira kuti munochekwa ne ukwate munhu ari kubuda dumbu kudai inonzi ari kugula ini ndichiita dumbu hanza kudisguise kugula ndodisguisa chii ini kana ndichirwara unoziva kuti ndakamborwara inini ka ndikadamboita mafirimi unoziva kuti ndakasimuka ndega ndisina mbotumwa nemunhu ndikaenda panazareta asi sini raba vangosina rakabuda nei ripi irori itsinga iri kurete ndokugula kwacho itsinga achitomborwadza kana chinhu but kugula ko pamwe ndo pawaona pandiri kugula but kumwe kwese kuripo iri kureta doro aiwa kwete doro shaya dzake zvinongoitika chii
pamwe ndakadya singawirirani nini kana isingakuafectewo aiwa asingarwadze chisingadai aiwa hatisi kutomborwadza saka boka abhozvo makatononanga kumariro takatonanga mukadzi wako ari pachitonobatsiro kumaka Mm. aiwa